Hello, hello guys, Morisese. Hi everyone, how are you doing? Tine chiziviso chatinacho pano. Zvekuenda kuJoni kudzokera zvaramba pari zvino. Tiri kuno kugweru, ndokwatiri. And tanga tine tarisiro yekuti patichasvika mugweru sekutendera kwataingoita. Taifungidzwa kuti tichabva tasumuka takananga kuJoni tidzokere kubasa, but manje pane chikonzero chimwe chete chiri kuita kuti tisadzokera zvino, ende hatisi kukwanisa kuti tizvigadzirise, hatisi kukwanisa kuti tichinje zviripo. Saka tangoona zvakanaka kuti ndiuye ndikuonesewo, kunyanya inini bhozi ndekuti ndine nyaya yese, ndiuye ndikuonesewo zviri kuitika. Guys, tine situation yatasangana nayo muno mugweru yaita kuti tisakwanisa kudzidza. I don't know what to do. Kune vale pasara mazoma shoma shoma ndine place yandakaona ndaisa murora wenyu bosi muswa 14 February ndo musi we Valentine uye zvino musi we birthday rakike. Saka ndine place yandakaona place manyama iri mugweru yandisingafenda kakuudza pano yandoda kuendesa murora wenyu kuti anga achinofara tiri ikoko, nekuti ndo musi we vale uye ndo musi we birthday rake. Saka ndo zvatitadzisa kuti tidzokere kuJoni, hatichakwanisi kuti tidzokere. Saka vari Joni, sorry zvenyu nevanga vachida kuti pamabasa kuJoni. Tichavuyako after holiday, after Valentine, because kwatiri itori holiday, after birthday rakiki. Musi webirthday rakiki itori holiday, hatishandi. Saka ndo musi wandichaswera naye kwandakaona ikoko, uye hatokuziviwo. Saka zvekudzokera Joni zvaramba guys, tichazotozviona after musi webirthday iwoyo. Tangoti tikuzivisei, vazhinji vanofungidza kuti tiri kugara kumahotera mugweru. Titori kumarokesheni, tiri kumukobha, tori kumukobha izvezvi, sezvamurikungoona mukobha sei. Ndokwatiri. Saka tinongotendererawo hedu takamirira musi wevhale kuti ndigozoendesa mudiwa wangu kuvhale kwandakaona ikoko mutaunu. Place iyoyo manyama, ende handina munhu wandovudza. Chero mukandinyengerera zvakadii handikuudzii, muchangoona taenda nemudiwa wangu, nokuti musi iwoyo wakatikoshera chose, vale plus birthday. Saka tichavuya hedu Joni kana zvanaka after zvinhu zvatataura izvozvo, after holiday yebirthday remudiwa wangu tichavuya. But iye zvino chimbokanga mwai, tichiri kuno gweru, tichiri uno place iyoyo mudiwa wangu. I hope uchafara because manyama wanzwa. I know your choice is always the best. Ngatidzokere duka tab. Ngatidzokere kwatab. Ndinodzichizombofamba seni kona imwe kudai modai. Yeah, ungamboizive gweru. Ndinokumboratidzwa mukoba. Ndiyo ndakamboti gare gare mukoba, saka ndoiziva. Iwo ungamboizive mudiwa wangu. Saka guys ka, isi tingatokupedzerai nguva. Chandada kuti muzive ndechekuti zvedzoni zvaramba. Nekuda kweplace yandaona. Ndaona kuti yakakodzera kuti mudiwa wangu anga achifarira. Tada unofarira kuhara kunonzwi kuSouth Africa, but ndaona zvakakodzera kuti mudiwa wangu ndimufadze muno mugweru. Ndomatawana place kwayo chaizvo chaizvo. Saka zveJoni tombozvikangamwa.